Andipo hama dzangu kana mama sina kunyatsoona ina andipo pakuparadzanisa vana vemunhu. Manzwisisa? Anditombo but since ari mwana wa stepmother. I think kana ari mwana wa stepmother. Rudunuka wangu. Waza muna ukama. Waizi? Amuna ukama na chidudunuka zvandekudza zvesutu taura but usaise mazita. Don't put names, just don't mention names. I don't know to just taura say. Raundi jaira network iri ichendeswa but ndikudzoka inga ndakudza kuti nhasi ndinorara pano wani kunosvika mangwana makuseni. Ngade uswera kuda uchikisidzirwa. Uchikera kuda uchikisidzirwa nemuchati prati munhu andoto zvinonga akapenga. Who are you? Unofunga kuti uda ungachikisidzire nini wewe? I've got nothing to hide my dear. Anezve kuhide ndiwe ndione une mari yekuti ukatora mari dzevanhu usati washandisa mari iyo unonoisa muhari. Ukaenda kunyika yawaenda unotonotora mari uchiyochisa muhari. Unoisa mari muhari unodetembera mari vanhu vangani vanotamba navo vanoita kukumbira kuti chitiregererawo. Chitiregererawo iwewe nenyaya dzemushonga idzi. Vanhu vanotamba newe nekuti vachiri kuda kutamba newe vanhu vane fee. Zvaunovaita. Vane fee yekutotadza kuti vanobva sei pa. Vanobva sei pauriyo. Vanobva sei pauri. Indawo ine utsinye wekubva wadaro vanhu sha. Keza imvini kana vanoshanda nawo sha. Havana kana sendi vanhu vanoshanda nawo sha. Wofoni ndikuizunguza. Oh sorry mwana wamai. That's not zvona. Nokeza vanhu vanoshanda nawo. Inini. Vamwe vako vanga vaku. It's not going to end well. Tukuda moto indawo ine utsinye. Asi mwana advert. Guys, yes unotora yes. Guys, mrani unangana sendera unoapa uchiwashandisa mahara. Iyo vanhu vacho vanoshandiswa mahara ndozviziva. Madofo. Havasi madofo. They are afraid to tell you the truth. But if they see us, they tell us. Wanzwisisa? Vana yokomtara kataura kuti sadaro sha. Vacho torera content yake. Akauya achitema tu sadaro sha. Ivo vacho vanoshanda navo kwaunobva. Unovabvumidza here kuita maskits nyangwe nevamwe vanhu? Unovabvumidza here kuti vakaona advert vaitewo sipo? Indavo uchibatirira vanhu like that. Indavo ine utsinye. For what? Unototi akateta kuti nditodawo mari yacho ipapo. Ni mari yawo inayo asi haishandi. Kuti ndakuenda but ndimirire mwana wamai vangu. Munhu ane moyo hamboita zvaukaita zvezviyanzvadzi. What you did ka une utsinye pasine kudenga. Sisi vako chechevo unogara navo vakomana navo vangani. Vangani vakomana navo unenge uchivatore. Unotora mukomana wake ku South Africa. Anotoita anotopisa pa TikTok mukomana wacho. Timtaure here. Usataure masei vanhu. Timtaure here. Ukamtora mfesi yeye ukaenda naye ku Dubai. Wakubva ku Dubai. Ukatodhumanisa pa airport, unodhumanisa pa airport zvikomba zvevarume wewe. Pa airport pa regime gaba. Unodhuma sishaya kana one. Yachidhumanisa kuti tora varume newe. Unotorera sisi vangu. First born. Ngotanga nazvo. Ukatorera mukomana. Amai vangu osavana kufa ndiwo mai vake vanhu. Ukatorera first born. Mubvunze mukomana kuti na baba wake vanoonana here. Namdara. Iye uye na baba wake vanoonana here. Jara atsekeri china. Avaonane, avatomboonana kana. Anongotaranza vasi amai vangu wanzi mwana wa stepmother. Wakuramba mwana wamai vako just because waona kuti ndiwo watanga nenyaya, wadenha, wapedza, wakona ngori kutadzirwa stereki. Wajaira kugara nevanhu vanokunamata. Vanhu vaiva vanoita kukubhekera vanonzwisa tsitsi. Kukuita shefu pese pauri. Wani koyo. Amira. Mbomira mbijana waizi. Shefu wani. Ita zvinhu zvako wani. Shefu wani. Ita zvinhu zvako wani. Unotonga dzimwe ngochani kwete varume sha. Zapamwe pachona mwe munhu unogona kutomu accept ari zvaari. I want to tell you something. Ndoko kutora sezvauri kana nesu sha. Taimgamuchira somwe wedu kuti hayo. Po, tikatonzwa chitotoenda hayo boom. Nkosi hanzi dzacho dzisingaperi. Inini chandingatongoti ndakakanganisa pana Nkosi pamwe kumuendesa kuchechi nekumusisa kumudza kuti kana udagara zvakanaka muno muZimbabwe. Kurarama usina mhosva. Kurarama usina zvinhu zvinoita kuti ungochitsvagwa nechi nemapurisa. Apana need yekuti utengese zvinhu zvazvo tomborina kana mari yacho hazvina dhiri. Anditi zvinhu zvacho nezvo zvacho zvaive nazvo stock yacho yese yanga inayo ndiyanayo ye mukoma wacho ndakatrai kutombomuudza ndakati zvinhu zvinini ndakambopinda mazviri zvekuzviputa and everything. Ukaputa chinhu ichi unogona kufunga kuti vanhu vari kukuitira utsinye but vanhu vachita sei vachitokubatsira. Tsvaga good way yekutaura naye kumwana wani wamai vako akaramba ndiye ouya nemanudzi oda kukanda monditaura kuti hanzi nyarara munoda ndinyararidza makamira sani muri hama dzangu here. Ambomira uda kuti draw. Kuchika wangu. Zveshuwa. Ndosaka muchiona zvinhu zvinodhaka zvichitorambidzwa. Zvinotorambidzwa because zvine zvazvinokanganisa. Chinhu chese chaunotoona chichitorambidzwa ndichisiyaika. One way or the other. Chine zvachino affect munhu muchi. Asiyawo madrugs chisiyawo chingocha. Upenyu hwake. Asiya chisiyawo chingito. Chisiyawo chingito. Kasiyawo chingito. Nyika inoenda mberi. Aiwa kutengesa hangu aundudzi kuti ndakambotengesa my DN sinovhara ndatengesa. Andava ndambotengesa izvi zvakadaro. Zvinhu zvezve zvinotoda kutotengesa ka. Usingaloje. Ukunzwa? Uchigara pamba pako iwewe. Inini ndinogara ndengo gara mutown.
paflat. Saka imagine kuti paflat iwo unokwanisa kutohodha zvinhu zvakafanana nezvozvo uchitengesa such type of things. You have tried so many things. You have tried. Makaya mukapwanya shop yangu, mukatora zvinhu zvangu, mukatsika zvinhu zvangu, vanhu vakakusaidirai, makaya kubasa kwangu, mukaita zvamakasiya maita muchitoonekwa. But munhu akandiudza ndakamuudza kuti munonyepa mimi. Munhu yaangambondidaro. Nhasi zvozoya zozokonfirmwa nzaiwa zveshuwa takanga titori tese pazvakaitwa zvinhu izvozvo. Kana ndauya kuno ndakuda kuti speak out papage pangu moda kundinyararidza. Who are you? Maiziya. Handibvume kunyararidzwa. Inini handachandinacho guys. Ende kune vanotoda kutondipawo zvekuita ka. Hama dzangu kana vanda kuachirwa kana kusakurirwa. Inini ndadonedzwa zvekusvika pakutoti handina. Ndinokumbirisawo vane zvekuita vandipe. Handindimi munenge muchiomberera ngito muchidzudza kuti makapenga. Ngozi wacho ndakambokufurira here. Inga ndotokudza nezuro chakaita tisataure nyaya dziya. Takasiya vanhu bekuti honaka munosangana kumusha. You need each other. You need each other. Yange zvakaita sei na sei. You need each other. Wanzwisisa? Muri munhu mwana vana vemunhu wani. Makayamwa rimwe chete. Inini dzangu hondo ndinotorwa. But izvo zvekuzoti dzenyu ndinganzi ndikadzipindire adzine ineni. But dzandinoona dzine information iri useful for now. Since inini watumira manu dzangu. I buy that. Unotoitengawo. Ani unondinyararidza Melissa mera ndikublock. This is not your page. Get out of here. Fool. Nonsense. Vatakwatiswa paZimbabwe zvekudaro. Vasadaro. Sutombo wakwatawo. Andimiswe nembwa ini. Andimiswe nembwa ini ndikutoda zvaizvezvi. Kana ini ndikona kuti unoza chandikutokonyera. Yo pawanyora kanyaya kako kuti mwana wa step mother vangu vari padhuze newe masaskamu ese. Havana mazano mese amuna mazano ekunyora mashaya zvimwe zvekunyora. Listoni kumhata kwamai vako kune ngura ndosaka vakafa vachishirwa nedonanzi musatanyoko duzvi. Ndakubva ndakubloka panyo. Mhata. Funga ndiri kuseka. You think this is a playing issue? Pamhata pako mani. Unondityisidzira chicha unondityisidzira uchindibhula. Unondibhule icha unondibhula cha unomisa kamukongo kako mudenga unondudza zvekuita. Who the fuck are you? Unotudza iwe. Ndiwani? Ndiwani unotudza zvekuita wa? Tudatombo kugadzika dare vana baba vese vari pachitsuraiwo mwana wayo atadza kutsurika ari tachizvinhu zvakasviba munyika. Ndopacho unoti vana baba tinotonga izvi. Waita hako mama Nati ndiwe munhu waanakwanisa kundidairira zvechokwadi. Ndeimatengesa kupi? Ndotombozoti anohodheswa kupi? Ndakaita passport manje madrugs hodhonzo kwenyika. Anodhonzo kwenyika. Vasi ma-different mothers. Mai vake nevangu chini one, baba vake nevangu chini one weziye. Aiwa kwakatotedzana weziye. Ngosi kwahama dzake anotodzokera, ngosi akutozvirengera ukarumu kake. Anokwanisa kutodzokera achitonovaona. Ona dzimwe hama chadzo ndotozivhizitira namuteizva wangu. Titogara titotoenda kuhama dzangu wavo. But handiendi kune hama dzakasviba weziye. Kune hama dzinoita zveurombwa zvakasviba aiwa. Haundioni ikoko. Pandakaenda ikoko pakakwana. Iwe une umbowo here kuti vakaromba? Machira anogara muwardrobe wavo. Machira ane basa. Nehari. Nemari dzinobva kune akaenda kuZambia. Anobva nekwacha webvarisa imomo. Akaenda kuSouth Africa nouya nerand obvarisa imomo. Ezi. Wardrobe mako mune mushonga wangu. Mukoma wako havana kuuya here wewe. Vakagadzira mota, vapedza kugadzira mota tikanzi nditase hembe wardrobe wakamhanya sei. Mune musina mari irimo inoti vanzi munhu achatora mari. Mune mari yemushonga chete. Mukambia. Mari yako igari mukambia. Ezi. Wakasviba wangu. Unotorera vanhu malaki. Unopfungaidza every pese unenge uchipwititidza. Ngosika ndimutseri ngosi ndisiro marasha ndibopwititidza. Ari putitidza achitaura chichi. Mushonga ka. Unopwititidza chiko mushonga ka ine unenge uchipwititidza. Ndotokuisira marasha wotopwititidza. Try out uende kuabroad. Unodiko wangu. Ichokwadi. Nani? Kuti vaida kuti uende kuabroad. Kuabroad unongoenda kama. Nganga vakadi kuzviita. Ani mama wako akafa uri mucheche wangu auzvizive. Abo. Warwadzirwa. Mai vangu variko nisha. Tori kubocho komarangu. Mai vangu variko sha. Chero chizoti ndiwo mama vako. Hazvina basa. Kana varivo vari kuvaudza kuti mama vandirambe handikoko. Wese. Kana varivo vari kuvatuma kuti mama vazonditi ngosi ndakakuramba bho hanga handirambe. Ndozvavari kudaka kuti ndirambwe namai vangu. Ndisipori mwana wekunzi ndiwe musango kana takazouya akaita sei. Ndindototonga padeni paya kamba kakawaka kakaenda kunotosvika muti watch out. Ndipangu. Ezi. Ndipangu watch out papano. Hapana. Chero vakafa. Chega ndikuze. Inini hangu kufunga kwangu imi.
rega ndikudze chokwadi kunyange ukanzi wewe uri step mother uri mwana wa step mother kana kuti mwana wa mai nini kana kuti mwana wa bamkuru do you know kuti as family members family is family ini handingaziye zvekumba kwenyu family nani wandiramba papa pajekerere family nani uzamboti ndokusekerera wangu handimbokusekereri wangu ende handisina kukama newe wazvitaura ndiwe ezi handisina kukama newe nisha chiita upenyu hwako chitisiyawo ka handi wabuda pachena kuti haunokama nezi ngosi hanzishanda toshanda wangu takatozara bhegi nautizvi todyawo mari patadii tombondipa dhiringi rawanditengera ri 24 years manga mati nezve 24 years dzake manga mati kudi manga mati nezve 24 years dzenyu dzamuda kunditaura kuti hanzi ane 24 years chipo ane 37 ndine 33 years kana mamusingazive ngosi ane 24 years ende akakudzai kuti nina ngosi tinodananaka ndiye wacho anofanira kutanga mbotsemurwa amuzani maona vanhu vanotamba vese vari mukomana nemusikana akadzhaidzwe mini ende hamuchingofunga zvekurare tatenda munemo pamhata paakwanzwa duzvi musatanyoko mwana wehure ndosaka wakaita kuhuriwa k2 duzvi musatanyoko ana imi munofungidzira kuti makangoona vanhu vari vese vakutodanana saka what are you talking about ndozvamunofamba muchiita here kuti munhu wese vamaona munofunga kuti dai ranga rine proof yekuti ndinorara neani kana dai ranga rine machats handi akatora mafoni ako ese zvakatora mafoni ako ese handaitsvaga kuti aone kuti mune chii mamessages andaitaura neyo ationa my bad man ationa nyaya dzacho dziri kutaurwa dzinana musoro uri kutarisira kuona my love you I miss you uri kuona yowe vanhu ava kutofunga kutoenda mangoma kupi kune dhanda takatolongoma ngoma yedu rakawacha wena hanzi ndine manudzi angu kosina chipo iwo mufoni mako handimangamine mapicture ako nemusikana wako unogogara usina musikana se 24 years munhu asina bebe anenge kutita chingito kana asina musikana munhu asisi zvitsva maiziya ini ndotoda kutotamba nevarume because varume ka vanotokupa mamwe maadvice ka ausingakwanisa kupiwa nevakadzi wanzwisisa chaakatorera mafoni ako pepaika munhu waaida ndini you get what I'm saying aona muna chirimo abva andifonera ndobva atondiforwardira mapictures ako iwewe chinhu chako akatumira iri view once wanzwisisa anditumira iri view once mba atonditi wanga uchizviziva here kuti pane imwe picture akakutora iwe usingazivi ndikati hai ipapo sanyede zvako taura chi zvimwe taura zvimwe tisvike koko isu hatisi vanhu vekuti kana munhu akandiudza kuti anondida kati akutoenda kubhedhuru kunorara ipapo andopenga ndorwara asi ndetonge ndinopenga ukaona nguva ukwani manudha aya anogolikiswa nangosi anga ainawo anga maona kupi ndaimutumira ndaona kuti ndine zvakawanda zvandandisingade kutaura but ndaakuzozvitaura just because it seems like ndikanyarara ka ndichaita kunge ndiri kutya apo inini ndichitotyiswa apo ndisina kana mhosva tozopiwa mhosva pamusoro pazvo nekuti tanyarara saka since tirisu takatanga kuuya futi pano tichiadresa nyaya idzi tadzoka futi kuzodziadresa nyaya idzi kuti mudzinzwisise this is what happened ngosi akadzingwa kumba ari makuseni adzingwa kumba ari makuseni akabva auya nemonaki rake hapana pandembomuvhura vanhu hapana mukana warasa ende ngosi dairaupika uri kuva tine chanzi isha hatina kana basa nazvo isu sha hatisi kuda mari dzakasviba ezi mari dzine urombwa hatisi kuda ezi saka musambotikwaninzire kuti taluza chanzi kana kuti nekamari kake netumota twake ngaadyi chirumurwadza wadya mari yake chi mina nditaure zvese uya uya nebhegi rake uyu iyeyu mukomana akabva anyora papeji pake kuti pane socialite uri kuita basa rekupa mwana wamai vangu madrugs ini ndobva ndatoona kuti ngozi maitiro akuita munhu uyu ane drama ndataura naye ini ndikamuti uda wandibvunza kuti munin'ina wako ari kupi ndainga kudaira kuti ari kunoka ko zvekuzoenda kusocial media zvine basa rei this is a family issue muri family ina have got nothing to lose here waiziya so iye semunhu aida drama pandakaenda nebhegi isusu takatoenda tichitoperekedza munin'ina wake kumba zvisinei akanga atoengeja inonzi matrix vayakamutora takabva tangosiya bhegi rake anga inaro ipapa handina kuzotera nebhegi rako ini bhegi rako ranga ringori mumota waida nezviendera kukwekwe ndikaudza kuti aiwa ngatisaende uku kune vanhu vane mushonga uku hanzi uchafunga mukana uyu ngosi aiwa ngatisafunge mukana kana watodarika wadarika sori zvako aiwa amutiudzire zvekuita hatina mukana watombofunga amutiudzire zvekuita because kaona munhu achitaura kuti mwana wamai vake asi mwana wamai vake wakafa sei uchidazonzi ndiri mwana wastep mother inini sha mai vangu namai vake zvakafanana pamwe ndiye asitombori pamwe wekudzinda kwedu because kumba kwedu hakuna ngito koiwo ana mama venyu i1 mai vangu i1 baba vangu i1 vake i1 vangu i1 chinhu 1 wesi amhena wake vari kutaura kuti mwana wako step mother ndiye ari kutozvikokera moto muziva amundiudza kuti ndisiye nyaya dzevanhu kainini ndamuka ndichiona mascreenshots andaitaura nengito mundiudza kuti hanzi ndimire imbomirei kundimisa
vari kuda kumira mirai kuona munhu achitaura kuti mwana wasi mwana wamai vangu just for cloud. What are you saying? Zvinorwadza. Ndakatadza here kukubatsira wadzingwa ndaifanira kuregedza kupa anzi chipo instead yekuti munin'ina wangu aida rehab iye akamupa sex ndakakupa sex kupi kupi kwandakakupira sex ukangoona vanhu vachingosekererana wakutoti vanhu vari kurara uri stupid mani iwe okoklat kuononyepa kuti mwana asi mwana wamai vako uri wechingani mbamai uri wechi3 iye ndewechingani number ndiri wechi4 iye number 3 ndiye number 3 takasiyana tiri vatedzani sorizve tori vatedzani. Family is family and I don't give a fuck. Kana family yacho nachida kundidena. Andiparadzanise vana vemunhu ndakazama kugarisai pasi mukasumuka. Saka murati ndikuitei sei? Ndokugarisai munogona kusuka. Atambokutyeza zvakwana. Tutokuzivai mese. Ko munhu anozotaura kuti hanzi asi mwana wamai vangu. Uri kunyepererei vanhu pa social media. Nekuti waona kuti nyaya dzako dziri kubuda ende asadzapera kubuda. Tanga takutokunyara. Takusiya bemangwana. Wakuda kutionererwa. Tukukuziva. Maisa kuti ndo mai vankosi. Nkosi ndewechi4. Iro riri nderechi3. Ruda kuramba munin'ina waro. Mapepa apa ukagadzirisa ndicho akatora mapassport ake nemalicense ake zvese pamutemo chepo munhu anofanira kugara aine chupa chake. Iwewe problem yako pamwe tatobudirira wakakesa munhu wese mudzinzo kuti hapana anobudirira saka uri wadzokuti tabudirira. Taita achievement wakurwadziwa. Nekuti tumushonga takutrashaya basa wamhanya kwese zvaramba waenda kun'anga dzako dzese zvaramba hatishandisiwe mushonga wangu ende tiri kukudawo futi. Ai siri kutoda ini zvepapo ndiri kutoda kana uchitoda ndiri kutoda siyana nezvekudanana naproducer ende kuti ndivatauresa ende nhasi ndiri kufunga kutaura munhu wese mazita ake koza hapana chatinombovanza ese ngangomira nezita rake usazvitoka ngwara iwewe eziya mira ndimuna ndikati nini munhu ngaangozvimirira nezita rake zviri nani kutoita mwana anoita zvemadrugs pana anoita zvechingito ende vanhu ndoda kuti mubatisise kuti zvimwe zvinhu zvamunoti madrugs ka asitombouri kana madrugs aari kutaura akaona mbegi memunin'ina wake aitotengeserwa padheni pake nemunin'ina wake iyeyu dai ndanga ndiri munhu ane hana nhete ndaingoyaka pano pasocial media ndichikudzai munozviziva here pamba pake uyu kumaubra panotengeswa ningi madrugs but iye ndiyada kuchita nemuromo muhombe nekuti aona kuti ari kukechwa nevasvinu akutofungidzira kuti anokwanisa kuita mukadzi ngandikwanire kona ngokwane kana une zvese ngawati une manudzi angu ndakarara nemunin'ina wako mabuditseka nekuda kwauri kuita kuda kundiwachisa kana uine zvinhu zvakafanana nezvozvo. What are you waiting for? Taura nyaya yasunshine izvezvi. Taura nyaya yasunshine right now. Talk about sunshine izvezvi. Talk about it. Enda usinganyarewo enda usingarespecteke wewe. Sadene vanhu wangu. Enda uda kuonererwa wewe uda kushamisira uchitimisira chest unge chizoti mai vari kupi. Munotoramba mwana mai wako nekuti hunhu hwakaita family yese uri kuwirirana nayo here hanzvadzi chaidzo unodzitorera varume. Who are you? Kwana bamunini kutorera vana sisi iyena nasisi wacho murimbwa bozi muri kutorerwa varume nomwe murume munyarara havana sisi musadaro musadaro muri kutorerwa varume venyu torifonirwa nezuro mudhara kuno kuimba yatoparara kuno tori kuenda mudhara vakatsoma mukwasha zvinonyadzisa sei munhu achitsoma mukwasha ari murume zvinonyadzisa sei imba hanzvadzi yotoparara utonzi ndiwe nekuda kwako. Aiwa inini ngavasiyane neni zvavo ndofunga vari kutozviziva kutoti kana zviri zvekunzi ndikuchengeta penyu peukama mangwana ka ndakakwanisa kupachengeta nezuro manheru ndakakwanisa kupachengeta nezuro manheru pekuti mangwana ka muzomboresana uri kurwadziwa nei iwewe uchiri kurwadza siyana nesu ka kana tisinokama nei uri kutitsomerei siyana nesu. Let us be. Who are you? Wadi uzvaro wako hani mwana munhu usingade kunyara kuda kutofa uchinzauna kana mwana nenyaya yekuti uri selfish. Kuda kufongorera mwarume tsve. Twarume twese twamune mutidhila nato totuziva twa. Muchibayana tumajekiseni twemamozambique kuti muite tumaslim tanga meno zvamune muchita. Ndiani? Tumozambique ndochi? Zvimajekiseni zveshuga zvaunenge uchibaya ndizvo zvakupengesa izvi. Wakaoma. Bayana zvimajekiseni zveshuga ndizvo zviri kukupengesa izvi. Tozviziva vangu. Vanhu vakawanda vatiri kuziva tine masikrendi enyu akawanda but tichikurespectai muri vanhu vakuru. Iwe boss lady usandudzo tanzi usaparadzanise vana vemunhu. Takaparadzana kudhara sorry zvako hatisina kuchada kuparadzanisa kana kubatanidza. Muda kubatanidza nini mada kutaura basi inini ndaburisirwa manudzi ndaitwa sendinwa makudzi tanzi nyarara makaona nguva mukwane wana mundinyararidze nevanhu vakasviba vangu sorry zvenyu vanhu vakasviba idyai mari dzenyu dzakasviba mishonga dzenyu idzi musanyabva manyanya da tonge tiri mabombo ndatipusisa paharare vangu sorry izvo kana maifunga kuti karohwa tinodzokera kumusha izvo zvatishadzokeri kumusha zvanyanya it's getting too much now hanzi titodzokerai kumusha ikoko kuzero atidzokere kuzero iyo ndiwani yesha
Ndiani? Sadaro sha. Una moyo. Utauri kuti pa public. Mwana wa stepmother. Stepmother. Pamwe mwana wa stepmother. Pamwe wewe ndio utori mwana wa stepmother. Bosi kudzinza kweda satamboona ngochana. Ndiwe wega. Iyo anonzi tete Emi Masibanda rega ndikudzeke kupedzesera waziya muromo ngemakanda ebechi. Msata nyoko mwana wehure. Satani duzhi. Mbwa yemunhu. Unofungidzira kuti kubudiswa kwakaita manudzi angu I should just keep quiet. Pamhata panonhuwa. Msuri, msata nyoko duzhi. Panyo. Mukongo. Kuti pane ungada ndudza danzi nyarara. Inini ndini platform yangu pamhata. Every day na 9 makuseni duzhi. Msata nyoko. Fuck, amai yangu na baba wangu wasi pa Facebook man. I've respected you enough. Chamadanga kuti ndibhulira chi. Moto support akangito kari kutoreva rume kumhata kwenyu mese muri kumsupport. Peshedzera. Ndichikisidzira ine. Akako ka. Tusangana wangu. If me patosangana already wachi nechitodawo futi. Tikazotosangana nechitodawo futi. Anonzi tete Masibanda ndozvinokupa kutadza kuirana nehama dzako kumhata kune mura. Kambwa. Togona uzitemuna mapawa zvese tinawo. Andika wakatita rafu. Saka tichache takatwa rafu kubva gore rapera rese taita. Duzhire muri kutseka rinotsvaga mbiri nekuroya hama ndiro rimwe zimuroi. Ndichimisa muromo ngemakanda ebeche. Amuko. Mazino ngemapadza evaroi rurimi ngechikorobo chembochari. Guvhu nenge stata endege. Safunga kuseri kweteaspoon mani pamhata penyu tete mimi every day na 9 makuseni mimi. Bombo klati. Ndimo ndakuda mimi. Futsaki. Bwa. Zimunhu risingagone kurespecta unyange kwarakarorwa rinenge richingovhura mhata utinyadzisa. Zvitori nani ndakaonekwa manudzi pane unofamba uchingovhura mhata nezimuromo rako uchikisa. Unotisemesa. Iro zimuromo rinenge beche rebenzi. Panyo zihuma. Duzhi. Mhata kwenyu mimi. Futsaki. Futsaki. Bwa munhu. Saka simuroi ndipinza fiye who are you iwewe sitete rine maromo anenge makanda enyini yanhingi uya anoyachi itaura nyedza utseke mani who are you ndani iwe anje kuchikola teta mbiri neni wapera kaona kuti zvekuposta zvimanudzi azvichabhadhara wada kunyepedzera kuda kuona ngo kapenga uchidimisira ukwane zimuno rinopinda muno ndapinda mbuya puna nemhuri yawo akafongora yenyuwe zitete inoda kuti zvita zitete futsake basa uda kubhula vanhu who are you who do you think you are I've respected you now. Rest in peace. Atimbofe wangu. Takafa udhara takabuda panorema wangu. Ese. Patakapfura napo panorwadza. Tina time yekuchambofa ichi. Caroline ati mina chona atanzi nyarara itete. Ndese ini nangu manudzi ndakatora ndega nefoni yangu ende foni yacho ndeyangu and I don't owe anyone any explanation. Waiziya. Chandati and don't owe anyone any explanation. You are not my mother, you are not my father, you are just followers. You don't even know me. Muda undichikisidzira mafungo kuti ndichafa neBP kana kuti mapost. Aiwa ndinaka na BP mfunge. Andina kana BP ndikutomwa kokwe izvi. Ndingade kuudzwa izvozvo nemunhu asingagutsikane negender yake. Basa rekunyenga rekuda kuti pa pressure susu kuti hanzi amusuda kushanda pa social media andishande every day. Ndoita maskits mangani nini namungade kutaura kuti hanzi uya anoshanda uya anodi. Ndiya mari yako. Maskits mangana ndoita pazuva ndinoshanda sei. Saka namda kutaura kuti nini ndine nungo what are you saying? Kana mimi maiswa mugaba to hell nemi maiswa mugaba vacho vasingandifarire fuck off and get out of here. Apana ari kumanikidzwa kunzi hanzi uya pana pa undifollowe. Aiwa wapera zvako tete Emi. Wapera ukatrai kuda kurwisa mwana wamai vako manje uya uya anezodzoka. He is blessed that guy. Akabharora manjenjenje. Ukaona mwana kumba kwenyu aunza manjenjenje pamba ibvo tozoti haumugone. Ana manjenjenje they pray a lot. Kwatakabva takadzidziswa kunamata. So imimi vemishonga zvese zvamunozama kuita munobudirira but munotisheka but hamutidonedzi. Waiziya. Fungwa ndingade kuchemera kunzi ndaita mari pa social media yekunge ndichiposta zvinhu zvekuti hama dzangu dzinenge dzichiona. Ndinopenga here. Unofunga kuti ndinopenga sewe andisanda kupenga unge wewe wakasiyana iwewe zvekuti ungade kutoda kutojustify pana pakuti yengosi nehama yake yengosi nyaya dzandisina kutaura nedziropa dzake ndichida kuriritira kuti pape ukama pasare uri kudziziva nyaya dzacho wewe ukaona nguva kwane waiziya satomboda ndichikisidzira zvako satomboda unorwisa mwana wamai vako apedza uswa mwana wamai vako misaka peche uswa kako uchida kuyorwisa nini musuri panyo dhodhire munhu andichanombokwata kozona ndonda nditanga Nomwe ndadigona kutuka. Nakudzeda kutuka munhu 1. Iwo tete ndonda kutuka January to December. Ndinewe. It's on. It's officially on ndambotuka nanewe ndambokuratidza kuti ndiri bombo clan. Kwajaidzwa. Tokere kunyaya. Kwajaidzwa seri iro riri rekure kuti rinotuka rizimunhu rekuti ari gori kwenda kuside yemwana wamai vako. Kangani ngozi ndichikudza kuti pamwe pachona sei hama nehama. Munofanira kutaurana. Kuti kana munhu mukuru wacho nari ariyo wacho nari tokanda matombo every day. Kunyange tikanyarara. Andigudo guru peta muswa wadirwa kuti. Aiwa. Respect kayo vanhu vakuru vese. Tinokuita irafu. Kuti tisipa mangwana takubomba munhu. Kuti utengese chapa chachona kumba kwenyu wanga asingazvizive. Waizviziva ibini sisi. Kana mama vako vaizviziva vakambotona. Kuti usatotengese madrugs akatogona kutokumisa kutengesa ndiani panyika panapa. Taura takakumisa ndiani. Saka wada kuramba chipa blame. Wandimiririra maiziya.
maizi ngawandimirire kutondimirira chepo ona zvinhu zvika zviri kukupinzisa panopinza siyana nazvo ndiwe chete hatina kumboputa isu tomboputa isu ndinganzi ndakakufarisa kunzi kufarisa apana anomanikidzwa kuona maskitsi angu kana akakubohwa iva nepaFacebook ndakakuudzai kuti dai ndaida nezvenyuka kutiktok ndokune vanhu vasvinu hakuna varoyi kutiktok kune vanhu vane love one love tingaudzwa nekangito kunzi hausi mwana wamai vangu pamwe hauzika hausi mwana nekangito isu dotokarowa wachauti kumba kwedu hatidotodzinga ngito sori zvenyu kumba kwekwanyange akawaka kamba kana kati ndindakawaka ichi ungati mwana wastepi madha ungati mwana wache bva pano pamba pangu futi patori pamba pangu patori padheni pangu hai wondoi nditone mapowers ekutosvika chitowaudza kuti right chimbobayai ndimbosara padheni nhasi bvai pano mese ingaitofosa munin'ina wake kuti arare nemumwe munhu wepasocial media achikuti ita zvechingitazvechingochaniwangu inanzi ita zvechingochani unonzi kana mine nharo tozvitaura izvezvi totara munhu ari kudubai uku kucanada waise ndikati mauda tonisvibisawo zvangu handiti chingochani saka ndaiva mudhara hapo anozouya achizokupaiwo mari mune ndingotumirwa mamamanzi tete emi kumhata kwenyu everyday na9 makuseni musata nyoko duzvi kumhata kwenyu makajaidzwa nambokusekerera ifereki ndakakudzeti ndikuda munhu wana achandidena ndiwo ndichapedzerana naye zigongo duzvi kumhata handiratidza karota mundifarire ndine don't like you too tak ndonofoko muko hauko tak ondijairira ini dondimisira cheto doti hanzi nditye kutyiswa nekangochani ufuma ndikabvurutswe ndingitwe ndipandakati munhu asingazive jenda asingato imimi nemiwo futi mato mahedheni kana makujoina Sodoma neGomora zvakarambwa neshoko raMwari chairo imimi ndiri muda kukuza kamunhu ukaona munhu anoramba mwana wamai vake nekuda cloud pasocial media ukaona munhu anoedita payslip just to give us pressure my dearest ukaona munhu anogadzira nyaya yenhema machatsi enhema wakufurira vana vachona vaukashanda navo they came back and they said the truth kufira mahara vanhu vese kwamutaro even unoshanda nawo unovatsikira uchivatora chipo havana mota kuda undimisira iro ziteteri kuda undimisira ziso ngechifuta chepanyo penyu mitete panyo kunze kwewakwirisa magaro unovapei anokwirana nawo magaro kunze kwokukwirisa vanhu magaro unovapei vanhu unenge washanda navo ine utsinye aiwa utsinye rinawera handiti iwe unoziva kuti even nyaya yakataurwa kunzi kukwekwe yakataurika musuya I was right there ndanga ndiripo ndichingobayabaya foni yangu inini ndakaona kuti nini nyaya dzevanhu handizei handidzida ndipindira dzine ineni iwe nyaya dzese dzakataurika dzese ukakesa vanhu hama dzako ukakesa hama dzako ndiripo iwewe ukataura kuti izvo zvikurwadziwa nekuti mwana wamai vako abudirira ari kuenda kuchechi akadhilivhwa akubata mari yaukataura kuti hafa akaibata you don't declare it towards upenyu hwemunhu hausina kusika mukomana iwewe hatisi kumbokusekerera vangu ende toda kutsemhurawo futi tikatokuona toda kutsemhurawo futi kuti mati zvakukutimba ufambire mhepo odenha stereki yoda kuti wanongo wakapenga stereki futseke kamonya katete suri wadhamba musuri wako unorwadza unorapwa nero ramunoti ziankweri ndorina richikutsova maronda usingagone kana aora magaro esari tsek oboklati emi pamhata pako everyday pamhata pako emi duzvi satani kusasirwa kumagaro mushonga uri 2 liters weblack chiswa kumagaro akaora kare kare saka unochitimisa kuti tipinimidzira vanhu isusu tinomiswe nengochani mama hairi ziteteri ndora ndiri kuda zaizvezvizvi uri kana tichika uyu amheno pamwe spirit yake akazvarwa nayo and it's a family issue waizi handidi kunyanyopinda dhipi mairi but iri rinonzi emi rinoda ndimisira mazino ngemapadza evaroyi ndora ndakuda pinza kwacho vari kusekerera vachidya mari dzavo vanopenga futi vaona anokusekerera anopenga ende vakazoona vana vavo vakuita chingochanika ngavasacheme futi kuti ndiwe ticha vacho wainfluenza vanhu vangani muzimbabwe makajaidzwa vanhu vangani vatitedzere chingochani kuda kwako makataura kuti taita abudirira akavaka manshoni mwana wewe I respect that child akabudirira makafongora iwe wakavakira mai vako cottage iye akazvivakira zimba uchitimisira chetu chitadziro kuti inini nekuti waisa mhomes mari mumasoksi vauda utiita unga isu tiri mabharani hatina zvatiri kuita sadaro sha ndine vana ende ndinemi hama dzangu but handingaite basa rekuda kujairirwa na uchifunga kuti handigone kutuka inini ndikakutuka unozvisungirira ende handidi kukunyeperai and I tell you guys daumbotuka iri rakanzi ziteteri ndikuritukira nyaya yekuda kuabhusa munin'ina wangu akarorwa kwarinogara munin'ina wangu manjenjenje warinoabhusa richimisa mazamu unge matindindi rondimisira chest unge chitupa chezizi mhuno dzakafwetwe mara uda ndiwo kuzvonongo akapenga sere futsekewe futseke hauna kana unhu ukwane dzimweni dzengu ade muchitobudirira uchienda kumberi but nekuda kwegodo rako ndorinokuita kuti usaende kumberi nemabudisira unoita uchishama uchikiswa maziningi mazilipsa nenge mapapu uchirikiswa everyday iye murume anokuda anofanirwa kukuremekedza
vanhu. Ukashanda nemunhu akasafirwa. Ukashanda nemunhu akaita sei? Akasafirwa. Unotomudzinga basi. Saka zvinorewe izvozvo. Uri kuchekeresa vanhu futi tiri kukuziva sha. Uri kuchekeresa vanhu. Unorwadza sei kuti uri kure onzi. Ndingafa. Unobva uchimhanya stereki. Munhu asati atofona unotofona kuti hello, wazvinzwa here kuti ndingari pacritical? Wazvinzwa nani? Wazvinzwa nani? Tisingataura zvemuimbi uyu akapedzwa ne2 seconds. Makatarisa, makasekerera. Munhu ari kuda help, ari kucry for help handiti. But mimi muri kutomumoka, mukumumoka. Chakonzeresa kuti zvidaro, makadi kutarisa kuti chi indava muchidare nini? For what? Hatina munhu anotiudzira zvekuita hako. Sorry izvi. Vari kuchekeresa vachiurayisa maartista. Maartista apera. Zvinzi contract ngatimboshanda tese ndichimbokupusha. Dai sobva wachekeresera munhu ubva wapera futi pamusoro pezvo. Tokunzwirai tsitsi nenyaya dzenyu dzakawanda. Ezi waurayisa vanhu wangani? Simba rekuudza munhu iwewe usina kusika panyika. Kuudza munhu kuti haufa wakabudirira. Unorwana kupi? Inini haisi nyaya yekuti ndiri kutaura zvinhu zvekufungidzira. Inini akandiudza. Ndakaita time ndichifonerwa nemunhu. Achindiudza direct kuti inini ndiri muroyi shamwari. Handisati ndangoshuwa chete kuti ndinobuda usiku here. Asi ndiri muroyi. Ndikati mwana wamai, dzimweni dzenguva hasha dziriko. Anditi, take a deep breath. Ndinozviziva kuti mufamily mune zvamo, kweduwo kutori nezvako. Anditi, chiregedza kuzviti uri muroyi, zvikanzi nditori muroyi. Ndinoroya, but handizoti ndinobuda here usiku. Saka unofungidzira kuti iwewe wega ndione machansi ataita. Zvawakaenda kunorova shamwari yankosi musi wawatakurisa nkosi nemapurisa. Unoziva here kuti shamwari yankosi munhu akaimisa kuenda kusocial media ndiani? Zvawakaenda ukanomurova ukanomupwanyira mafoni nemamonya wanga uinawo. Unofungidzira kuti nyaya dzese idzodzo hatina. Unofunga kuti nyaya tenga shamwari dzangu. Una utsinya wakaita sei wakatenga shamwari dzangu. Vamwe vakangonzi manager ndiye Sarai. Kudai atopera patorewa munhu pasipoti ende muri kunyavara nezvazvo. Nemusadaro manimi. Nini ndaita machati prati. Waiziya. Kuti uraisa vanhu. Bombo klati chairesa vanhu. Ini pakadai ini kana kutsanya wacho ndinganomira ngamurwa black label. Gozi ukona tichika. Uyu atandijairira. Mari yako ndeyako kwandiri zero. Mari yako. Kwandiri nini it's zero. Dzimwe ngito dzako dzaunopa $100 dzichiuya dzichikurara isi. Isusu atidanani. Tikatarisa gumi chaiye. Makaona zvakatika pana gumi. Gumi chakatika pana gumi. Mese manga makatarisa. You are all blinded. Ndosaka munhu akakwira ndege nezvinokuenda kunganga yake kwamutare. Kuti mumuke mimi muchitituka. Inini handisi kuzodzokera shure. Tamuziva kwaenda. Handisi kuzodzokera shure kana mimi muri makablindwa. Inini baba mwari ndona matari. Muhari mbonzo kuti muhari munorwadza sei chimbokandwa yo muhari. Ese takabuda isu vangu. Atadzoke muhari. Ese atichapindwe muhari kana ita sei. Imimi pamwe mafanzi ndima kutochinjiswa kuiswa muhari. Rambai muchimterera munhu wenyu bate muroyi. Izve zvari kunganga izvezvi kutaura kudai. Haende anganga ishande. I declare that in the mighty name of Jesus. Mwari kana muri makasika denga nenyika, mukasika inini, mukasika iyeyo ari panganga nenganga yacho. Zuva ranhasi ndinokomanda kutaura kuti zvese zvakarongwa naye achitsipika kana kubvuta zvipo zvewese akabvuturwa zvipo pano pasocial media. Ndikuzvirestore in the mighty name of Jesus. Atingade kutongwa nedhimoni. Guma akaenda ndakawatsitsi wangu. Wachimubaya katsono kuti zvadhakwa. Hapasisina munhu afa. Enda zvinombomutorera maseconds. Dai so flop. Rambai murimo muhari. Mapera. But haizvezvi kuti mushonga watu kutuziva ende tinototudailuta nemunamato ezi. Azvitushande atishandisirwe mushonga izvi. Tete emi mazamu kunge maplate ekumarinda. Rurimi unge chikorobho chemochari. Waiziya? Handidi kuti ndirambe ndichikuudzai mashoko ende ndikakutaurirai mashoko munozvisungirira. Makapusa stereki moda kuya panapa muchibhula inini. Kana majera kubhula mwana wamai venyu maona takaberekwa ine nyasha dziri paari. Ndimi tepi dzinozouraya vana vamai venyu nekuda kufadza vanhu imimi. Inda muda kuonererwa. Akukutuka January to December mimi tete mimi. Lakukugadzirira size maindi boa seleke muchibhula kamwana kai. Kurwadziwa kuti karoorwa. Kutodzimbikana. Iyo yemanudzi inokurwadza zvekuti kwewewe zvaunongoyanika rako everyday. Risina kana dinji racho. Uzvi. Satan. Fu. Ajairira kusiva nestay. Ezi. Hanzi chipori safe nduku. Anditye mshonga mani. Izvezvi gumba ndisugona kufamba. Problem ya muri kuita ndeyekuti mimika muri kuita muchiputiridzwa kana maputiridzwa moda kuti mofunga kuti atisi kudadiwa nemisu. Atisi kutomboda kana kudiwa nemi pa Facebook kana makasada kuti follower ku TikTok kune vanhu variko vanotitererawo vanotida vari fake vakaya kuzoita zvebasa. Imimi makaya kuzorwisanisa vanhu kuzoparadzanisa vanhu. Amugone kana kugadzika vanhu pasi muchitaura nawo. Ngosanda kutraya kugarisa pasi nehama yako yo. I tried my best. Ukahaya baboja. Vakahaya mamonya instead yekuti titaure tikusvikawo haya mamonya. Tabotuda zvekurwa here. Aka munhu kari ivaka. Aka munhu kari ivaka. Ndatika munhu kari ivu zvekuti izvezvi ka. Aiwa apa manje urikona tichi. Putitwa.
inini ukasangana neni pamwe ndakaloda button ndokumamisa inwa inani bokutye ndokumamisa wese ndakatraina ini karate wangu ndokuputitsa live and direct ufunga usakudzosera ndaitya anzi namukoma wangu unozaira mpana wangu chiro wakatraina akakudzosera unozaira anokuuraya ere usadaro sha respecta vanhu ndomutaimurakapasipoti totombomumamisa wanyanya ujaire tauda tombomutongera chitororo chinonzi chitororo shamuyembongoro wese tautombomumamisawo saka zvinota kuti nini handina mafanzi kana nini ndichibhashwa mi muchiomberera. Why are you following me then? Why can't you just press an unfollow button than kuti makaona munhu achindituka kaane nyaya yake you believe that person? Pana asiri kuziva here kuti pane hondo dziripo dziri kurwiwa? Pana asiri kuzviziva here? Munhu wepe anozama kuda kutena mwana wamai vake kuti amudye kuni. Ndengoti nini ndingoenzi ndekunguchingochani chete ndakaramba sorry senyi. Ndakaramba. I don't tell you chingochani ndikaramba. Taiwa. Tinorova proni yemuloni chete. Atiro mudzidziso. Ngosanzi unotonzwisa tsitsi. Atiro kumanyowa isu wangu. Anenda. Kwa murata ende umba kwawo ari kugara umba kwani. Asi munofunga kuti haana kudheni kwake. Munobenga sereki kava nemimi. Makanganwa here futi kuti chii kwa imimi. Murata ende umba kwawo asi haana kuumba here munhu.